Kune kusuruvara kukuru kubotanisha nemushure mekunge DNA show yaVatinashe Mugabe yanzi irege kuratidzwa paTV nekuti it is citing a gross violation of personal privacy rights. Kuda kungochengetesa vanhu vana vasiri vavo. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. High Court yeZimbabwe yaorder immediate shutdown yeTinashe Mugabe popular show inonzi Closure DNA. Iri kunzi iyo it is a gross violation of personal privacy rights. Justice Joseph Mafusire vati ivo havasi kuda zveproduction yavaMugabe, stating that the show publicly humiliate citizens. And maternity revelations they are supposed to be kept under wraps. Citizens of family, especially vulnerable women and children, are being exposed and vari kuzosvika pakuhumiliate kwakanyanya vanhu vachitoseka ichinge entertainment. The ruling highlighted multiple cases where the participants claimed they were coerced into appearing on the show only to have their deepest family secrets broadcast nationwide. VaMugabe vati ivo vachaenda kunoapila decision iyi. Vakati ivo aiwa court ndiyo iri kuda kumanya chinhu ichi, bowing to political pressure. Ndianiko guys, ane mwana wemusango asiri kuda kuti Tinashe asvike kumba kwake. Statement raburitswa neGlobal DNA, company inoshanda naTinashe, vari kuti ivo the show has reunited 87% of fathers with their children, and that its cancellation would deny thousands of people answers. Mugabe supporters have taken to social media like DNA ngaidzoke and defending the show as a means of holding vana baba accountable nekuti vari kusiya vana vasina vachengeti. The ruling has sparked a heated debate and vamwe vari kufara nekuti Tinashe Mugabe angagara tokanganisa dzimwe dzimba, vamwewo vachiti aiwa tiri kuda kuti pave nerunyararo. Vamwe ndo vari kuti bodo guys, we cannot silence the truth. Mama companies aripo vari kutofara zvachose, and they are also capitalizing on the downfall of the show vachiti ivo a private discreet paternity testing. Vari kuda kuti company yavaMugabe iyo inonzi Global DNA ivhare zvachose. VaMugabe vari kuenda kuSupreme Court ndoko vari kunokumbira kuwana kubatsirwa kuti nyaya yavo ienderere mberi, vagone kukontinya vachiair show yavo. Hapana chakaipa nema-DNA test, vanofanira kukontinya zvavo vachiita matest. Asi nyaya iripo ndeyekuti kuzoenda papublic vanhu vachinobvunziwa kuti makadya bota here, makaridya rini, makaridyira pai, zvakafamba sei. Aiwa ndo zviri kunzi hatizosviki pakunyadzisana zvakadaro senyika. DNA guys haingavharwe zvayo zvekumhanya zvekudaro. Ko jaji ivavo vari kutye ikona iveduwe. Asi think kuti Tinashe anofanira kumbosvika kwajaji ikoko kuti anoona kuti zviri kufamba sei. Violation yes, but nyaya iripo ndeyekuti panozouya Tinashe kuti takutengerai grocery kana firimu renyu rafamba, zvobva zvaita kunge ari kutake advantage of the poor people. Ndo zvatiri kuti aiwa bodo. Vekoti vari kuzviramba izvozvo. The judgment is in favor of cheats, women. Why the law these days are fighting against us men? Madzimai ari kuratidza kuti navo vari kuchita. Ndeimwe netizens iri kutaura kuti why is the law protecting the women? Vacho vari kuuya nevana vasiri vepamba ipapo. Guys pakaipa zvachose. High Court inofanira kupindira here panyaya dzakadai idzi. Any child has to know his or a biological father, and the right to every potential father to know vana vavo zvese zviri kubuda kuDNA. But anyway, mumastreets umo pane vari kudismissa kuti nyaya iyi yakauya iri April Fool's Day kuitira kuti vanhu vangodzidza kumainda business ravo. Guys, whether April Fool or anything like that, isusu tiri kungoti tiri kuida tisu veBota Nation ka tiri kuda kunzwisisa kuti zviri kufamba sei mumamana umo. Vanhu faithfulness iri kuvarova ka left right and center. Imikani ticha entertain wanei ndo yanga iri major show muZimbabwe. Kune shows api guys, kunze kwecricket ya inombotambwa 10 days yeBangladesh vari kubhola, then isusu wotozoketawo rimwe guys kana ndo yanga itori show yakabata musha. Zvino kana mobvisa show yakabata musha nekuti anziri kuexpose vanhu, guys kweyo unenge uchitireko zvemabasa asina maturo, unoexpose wozotanga kuchema nevanhu.